Ndasiya ndadenha kumba uko kwakatsamwa izvozvi, so izvozvi ndiri munzira kuenda kunotenga masori. Varume kana munge matsamusana nevakadzi mumbosiya kuenda kungonoti sorry usina chawakabata. And ane something, tenga zvimaflower, tenga nice zviya zvaanogara achitaura kuti ndoda chakati. Zvinhu zviya zviyagara uchinyora pasi kuitira musi wamunovhiringana. Kuvhiringana kuriko mudzimba umu. So ndasiya ndadenha and ndakatsamwirwa. So I'm going to buy something for my sorry. This is called my sorry. Anyway, so rekanimboshare nemi zvinoitika mumarriages umu. Zviri kuputsa mamarriages mazhinji. Mumarriage vanhu mukanetsana kuriko. But vanhu mukanetsana panofanira kuwanikwa umwe one wenyu anoapologize. At some point even usiri wrong, unofanira kungoapologize kuti nyaya ipere. Because munyaya dzamuri kutsika idzi hadzisi kuzopera, dzinochengetiwa muhana. Either murume o mukadzi anoichengeta muhana. Saka pane one anofanira kuva guilty. Saka iwewe ukamirira nguva yako ukaona kuti panapa munhu uyu haasi kuda kuva guilty, iwewe chiva guilty kuti nyaya itaurwe muwirirane ipere. But not in my case. Handisi kutaura kuti ndo zvazviri nekesi yangu inini yandasiya ndadenha madam. Ndataurawo zvinhu zvavasina kufarira, so I have to go and apologize. And ndadenha. So I'm acknowledging kuti ndadenha, I have to go and apologize. Inini hangu kuapologize, ipapo handiomeri. No apologize. So ipapa nditori munzira kuenda kunotenga masori acho. Ndokuti muwirirane kakumba uko. Rekanimboshare nemi also a few things zvinoputsa marriages. Izvi hazvisi zvekumba kwangu nawo zvandakutaura izvi, but zvinhu zvandakaobservawo nekukura nekumachuwawo kuvawo munhu mukuru, just kungovawo munhu mukuru ari mumarriage or kuonawo mamarriages evamwe vanhu. Right. Pane zvimwe zvinhu zvinoputsa mamarriages. Number one, kukombea spouse yako neumwe munhu. Kuti nokurirwana namai ningi vanodai vanotira varume vavo zvakati, vanobikira varume vavo kana kuti vanomuka vachitsvaira mupamba makuseni. Just that comparison, even utori right. The fact yekuti wamukombea zvitori nani kana uchida kumutsiura, umutsiure pasina kukombea neumwe munhu. Wotomudza kuti shamwari unofanira kumuka uchitsvaira panapa, unofanira kumuka uchidai so, unofanira kundibikirawo, unofanira kudai so. But kukombea kuri dangerous, and kukombea akufi kwabuda mupfungwa dzemunhukadzi. Wakakombea mukadzi wako o murume wako neumwe munhu, hazvifi zvabuda mumind. Munogona kuregererana zvenyu, nyaya yakaita seyapera, but unozozviona musi wamunonetsana futi kuti saka nyaya iya ichiri mumind memunhu. So kukombeana hakusi right. That's number one. Number two, muhandliro wamunoita mafinances, kubata kwenyu mari mumba. Kune imwe misha vanoti mai ndo vanobata mari, kune vamwe vanoti baba ndo vanobata mari. Zvamunenge mawirirana izvozvo asi zvokuti hanzi zvinoitwa kumba kwevamwe vanhu ndo zvamunofanira kuita. Zvamune mawirirana imimba chenyu, noti nechisimba kana kuti ndindochengeta mari nechisimba o chengeta mari nechisimba. Zvamune mawirirana kuti ndiani ochengeta mari ndiani obata mari, itai izvozvo. Because misha haifanani, saka musateedzere zvikuitwa mumisha yevamwe vanhu kuti since vakadzi vachibata mari baba vanotono kufanira kukumbira mari kune mukadzi. Zvinoitwawo kumisha yevamwe izvozvo. But kwako iwewe ita zvawawirirana nemukadzi wako. So muhandliro wamunoita mafinances kumba kwenyu unogona kuaffecta marriage yenyu. Izvi zvirimo futi mulesson yangu yokudzidza. Handisi kungotaura zvandisi kuda kudzidza weni. Number one thing chandinoda kudzidza ndechekuti kana uchitumira mari kumusha kwako semurume, tumirawo nekwemukadzi. Not always, ende musave necomparison yekuti iwe zvawatumira kwako saka tumirawo kwangu. Aiwa, hapafaniri kuva that comparison. But iwewe murume gara watongozivawo kuti ndofanira kuita sei, ndofanira kutumirawo kwemukadzi. Kana watumirawo kwako usamirira kubvunziwa, because the moment yauchamirira kubvunziwa zvichakurwadza kusvika wazotanga kupindura zvisina musoro. So I think ipapo neni ndichatodzidzawo, neni ndichatogadzirisawo ipapo, because ndiri umwe wavanhu vanga vasingatomboiti izvozvo, but I think I should do that. Then second of all, I think varume hatisi kuappreciate vakadzi enough when it comes to basa ravari kuita mudzimba umu. Vakadzi vari kuita basa hombe rakakurisa chairo. Because mukanyatsotarisa imimi kana mukadzi achienda kubasa, especially muno muSouth Africa, anobva kubasa ouya obika ouya odi, kuona wazozorora munhukadzi anozorora kuma 10-11. And isusu izvozvo zvese hatizo acknowledge. I think
hatisi kuappreciate vanhukadzi. I think tinofanira kupawo vakadzi an allowance yekutomuita semunhu ari pabasa. Give her something, even that little money, kana iri 500 rands 200 rands or whatever per month, yekuti alright batawo neapa tengawo chauri kuda, just an appreciation. Ngotenda also kuti uri kushanda, because honestly vakadzi vari kushanda more than isusu, ndo chokwadi chiripo mazuva ano. Zvasiyana nekumamisha kwokuti vana baba ndo vanobata gejo vachindotema huni nekudii. But ipapo chiri kutoitika ndechekuti mukadzi anenge achienda kubasa pamwana achidzoka kuma11 anoyada kudzoka achiita something achibata achididi, kuona uzopedza zvinhu zvese anozozorora late. And now kana mava mubedroom hamuzonzwisisani futi, because munhu anenge aneta iwe unenge uchiti aiwa kodzero dzangu, but zviriko. So ngatinzwisisanei nevakadzi ava, tigone kuappreciate vakadzi vedu, tichivatengerawo zvimanice tichivapawo mari kekuappreciate even monthly. I think inini handisati ndambozviita zvandikutaura izvi, but like I always say kuti inini sometimes ndogona kuti ndichitodrive kana ndichitofamba zvangu ndotongofunga something ndati okay, let me talk about it, also ndichitodzidza from there. So I think ndatodzidzawo kuti I must appreciate my wife for taking care of our child, for doing everything that she does. After all, achienda kubasa achitouyawo nemari pamba. So I think she really needs to be appreciated. Chimwe chinhu chinoputsa kana kukuvadza marriage, don't say negative things about your spouse family. Even ukava nemunhu anorwara pfungwa, ukava nemunhu anoita kunge asina kukwana, or anything negative about family yespouse yako, gara waavoida saying those things, because kune vamwe zvinopinda mumoyo deep. So I think I'm also learning on this one kuti pane zvimwe zvinhu zvaunogona kungotaura, not necessarily kuti kuda kutsamwisa munhu, but unogona kungotaura kuti ningi zvazodai, but your spouse haazvitori exactly as you are taking it. Anogona kuzvitora neimwe nzira, kana kuti anogona kutokumiskota kana kumisunderstanda zvikamutsamwisa, and zvinhu izvozvo zvibude mumind. And it's not a good thing kuti uzikanwe semunhu asingafariri hama dzespouse yako. Kana uchinge watukirwa hama, kana kuti uchinge washorerwa hama, don't do the same thing, don't revenge. Kana munhu ari wrong, musiye ari wrong ega, usatukewo hama dzake kana kuita anything because iwe waitirwa izvozvo, because once wango revenge battle yacho haichaperi. But ukasiya munhu akadaro womusiya ari guilty, I'm telling you, ano acknowledge guiltiness wake zvokuti ano apologize. So I think that's another thing chinoputsa some marriages. Musatukira nemafamilies. So like pataikura isusu taitonzwa vanhu vachitukana nevakadzi vavo vachiti hauna kurayirwa kwawakabva iwe, like zviya zvokutuka kwakabviwa nemukadzi kana kutuka vabereki vemurume hazvisi right. Even murume akazviita, even mukadzi akazviita, iwe usa revenge and the same thing. Avoid revenge. And mumarriages mukataudzana, I think kunyarara, hanzi kunyarara kunokunda kutaura. Vanamba kuti mukaramba muchitaudzana munozopedzisira makurudunura nezvimwe zvinhu zvamanga musingafaniri kutaura, only to hate somebody. Some things that you end up saying hausi kutomborevesa about it, you don't mean it, but because uda kurwadzisa munhu unopedzisira wataura zvinhu zvisiri. Those are the things zvinofanira kuavoidwa nevanhu, kutukirana mafamilies. And then chimwe chinhu chamunofanira kuavoida mumarriages ndechekuti every time pamanetsana mune wamunoudza kana kuti munoisa pastatus. Ukatukwa kana kuti ukanetsana nemurume kana ukanetsana nemukadzi wobva watanga kuzvisa pastatus, usapublishe kubroadcasta marriage yako, maissues emarriage yako abroadcastwe painternet. Kana watsamwiswa kana kuti kana watukwa kana kuti waitwa anything, usapublishe zvinhu izvozvo, because vanhu vari kuona havazozive kuti maregererana kana kuti mazokumbirana ruregerero, vanenge vakutoshandisa that against you, either kumoka or kuwana zvokutaura about you. So even avoid kuenda kunotsiurwa nevamwe vanhu zvazvokuti hanzi tinoda kuenda kunogadziriswa, every time pamanetsana hande tinogadziriswa kwaningi, every time pamanetsana hande tinogadziriswa kwaningi. Sometimes dzidzai kufixa maproblems enyu mumba menyu mumega, because izvozvi mazuva ano zvaakuitika ndezvokuti umwe munhu anotoenda kunokorektwa nemwana mudiki kwaari, of which hazvizobudi zvakanaka. Iwe unenge uri wekuma80s woenda kunokorektwa nemwana mudiki wekuma90s, muchinzi hanzi mufani kudaro, hazvifani kudaro, muchiudza vanhu nyaya dziri kunetsa mumba menyu. Sometimes nyaya dzinonetsa mumba menyu hadzigadziriswe nevanhu, that's the honest truth. Hadzigadziriswe nevanhu zvachose, imimi muri tundi munogadzirisa nyaya. But handisi kuti kuenda kunogadziriswa kwakashata, but don't do it always.
because unotozvitukisa nekuzvishoresa nevanhu. Dzingava hama dzako kuti pese pawakanganisirwa wakutonanga kuhama dzako wakutonodza hama dzako kuti mukadzi wangu anditi zvakati, mukadzi wangu anditi zvakati. Izvozvo zvinoshoresa mukadzi wako, ende hama dzako iwo hadzizombofi dzaregerera mukadzi wako, even imi makazoregererana. Imi muri tu munogona kuregerera because munogara mese, munozotanga kusekererana, muchitobikirana, muchitodya pamwe chete muchiita sei. But iwewo zvaunenge wakaudza hama dzako, unenge usina kuzodzudza kuti tazowirirana taregererana kana kuti azokumbira ruregerero. Saka izvozvo zvine danger futi izvozvo. Avoid, siyai nyaya yekunoreva. So maflaws anoitika in your inner circle ukava expose kuvanhu vakawanda, munhu wako anogona kuluza respect kuvanhu ivavo because vanenge vakungomutora neimage yaya yavakaudzwa newe. Saka avoid kunoreva every time. Paunenge watukwa, paunenge wakanganisirwa, wotofonera hama yako murume wototi mai ndatukwa. I think that is wrong and people should avoid it. Then pamushandiro wamungaita mumba, I think varume pane imwe problem yatinayo yatakakura tichiona kumadzibaba edu. We are still thinking kuti tichiri in that generation where mukadzi anofana kuita zvinhu zvese iwe murume wakagara. Yeah, I'm not saying kuti mukadzi anofana kukuudzira kana kuti kukutuma zvokuita, but iwewe semurume kana mukadzi wako uchinyatsoziva kuti mukadzi wako ari kunonoka kudzoka kubasa or anything, zviri nani usano kuita something than kumirira kuti abva kubasa ikoko kuma 11 ikoko oya achitanga kubika, achitanga kuita sei, achitanga kuita sei. Izvozvo futi zvinoputsa marriages. Iwe murume ingozvifungirawo kuti okay, kana usingadi kubika tenga take away, then mukadzi wako wowana paine take away and all that. And then I'm one of the people also anotomboita izvozvo, but dzimwe nguva ndombobetsera but I think yeah, pane vaida kugadziriswa, pane vaida kumiswa zvakanaka. Zvinhu zvese zvinofana kuitwa mukuwirirana. Kana zviro zvamawirirana mumarriage menyu kuti ayo, my husband, you don't do anything mumba, don't do anything in kitchen. Yeah, kana zviro zvamawirirana. But tiri kuti isusu varume tinofana kufungirawo vakadzi kuti ayo mukadzi apa hapo, kana kuti mukadzi ari kurwara, kana kuti something ungobetseranawo zvisina kutumwa, because ukamirira kuzotumwa manje, ukamirira kuzonzi ndiisirewo mvura yesadza pamoto manje unofila kunge wajairirwa. Especially isusu varume wekuma 90s tine kamwe dictatorship katinako soke kuti kanoda kugadziriswa. Hatisiri kurarama kuma 1800s. Marriage iunion, mubatanidzwa wekuti musangane muchibetserana. Ende handisi kuti vakadzi tumai varume venyu, udzirai varume venyu zvokuita, but ndiri kutongotsiura varume kuti isusu varume ngatifungirewo vakadzi. Because iwe mukadzi ukaudzira murume zvokuita, munogona kutongonetsana nezvinhu zvisina nebasa rese. Saka ya, wona video inoyo nemurume wako anzwewo nyaya dziri panapa. So musavige nyaya dzeyadze, hakuna nyaya dzinofanira kutsikwa. Nyaya ngadzitaurwe dzese dzipere. Kana une nyaya yakurwadza, even muchitaura paya musati ngaipere. Iyo isina kupera in your heart. Nyaya ngaitopedzwa ipapo itopera, but do it peacefully, pasina kunetsana, pasina kutukana, pasina kurwisana. Ndokuti marriage imire. Nyaya hadzifani kutsikwa. Then chimwe chinhu chinouraya futi mamarriage ndiwaya ma-constant criticism, yekungocriticizana, kupikisana always. Everything munopikisana, everything, even kunzisumudza makumbo nditsvaire munotongopikisana, everything munopikisana. Iyoyo constant criticism inouraya marriage gradually. Saka avoid anything chokuti unonyatsoona kuti apa takutonetsana. Iwe unotozvinzwa wega kana conversation yako da kutena bed, unotonzwa kuti panapa zvakuda kushata, rega ndigadzirisa. Mbobvisa chiego chaya chekuti ndiri baba, rega ndididi, wotosumuka pasi pototsvairwa. Ndo zvine zviripo. Kana wanzisumuka nditsvaire ndizvozvo, unofanira kutongosumuka potsvairwa. Ukaita chimbimbo chaya chekuzoti chichi, ndo pakuzotaurirwa mashoko asingakunakidzi futi makunetsana paya. Vakadzi vanhuwo vane muromo, vagona kutotaura zvinhu zvinotokubowa, mupesera makutotukana mumba nenyaya yekuti wangotadza kusumuka kuti atsvaire chete. Saka zviriko futi izvozvo. Then lastly chandoda kutaura ndechekuti refusing to apologize. Kune pamwe pokuti wewe unonyatsoona kuti ndiri wrong panapa, zviri pachena, even maybe wabatwa negirlfriend or whatever zvaitika, stop justifying chinhu kana chiri wrong. Just say you are wrong and you are sorry. Apologize. Ukaona iwe marriage mako usinga apologize the whole year ichipera muchinetsana but usina kumbo apologize, so kuti pane error ipapo, pane panoda kugadziriswa. The fact yekuti you are not acknowledging kuti nerimwewo zuva unotombovawo wrong. Saka ivaine nguva yekuti iwe murume kana watadza uno apologize, mukadzi kana watadza uno apologize. Izvozvo kana uchitoona video inoyi nhasi unoyi,
chitombozvibvunza kuti wakaguma kuapologiza rini. Kana wakaguma kuapologiza 5 years ago, ask yourself kuti are you telling me kuti hausati wambotadzira murume wako for the past 5 years? That is not true. Saka gadzirisai ipapo. Varume ngatikumbire ruregerero kunana amai. Just like I said kuti nini ndinokumbira ruregerero kumba ipapapa. But varume manje isusu tinokumbira ruregerero takabata something. Zvamaingoita pamanga muri mukomana nemusikana ipapaya. Pekuti waiti mukanetsana kana kuti mukadii waitenga something kana kuti wamuendesa out. That's the same thing. Usamistreata because mukadzi wepamba. Aiwa. Even kuapologize nekutora mukadzi wako kuenda naye out kutori right. Do you know vanhukadzi kuti kurara pachest pemurume wako chaiko, it's something that is so important. Zvinhu izvozvo zvakakosha kudarika kutengera murume wako hembe kana matrousers kana anything. Just kungorara pachest pemurume wako, murume anofeel comfortable, murume anofeel trusted. Anyway, I'm not doing marriage counseling, but ndiri kungotaurawo zvimwe zvinhu zvirimo mu life yangu, zvimwewo zvinhu zvandaka experience from other people's marriages. And then lastly, chandoda kutaura, nanamboti pane chimwe chiri last, but okay, this one will be the last one. Then lastly, chandoda kutaura, rongai zvinhu zvenyu mese. So yeah, varume also ngatimirei nevakadzi vedu paya pamafamilies, paya pamune magadha nemafamilies enyu. Usanyanya kuprioritize hama dzako dzawakakura nadzo idzodzo stereke. Mukadzi wako ndiwo wakatojoiniwa naye, iye ndiwo wakutofanira kutoprioritize. Zvokuprioritize vamwe zvifamily, my brothers and all that, kuti mukadzi wako anotoshaya kuti otaura nani nyaya iwe une family yako, izvozvo zvitori wrong. Itu ukatamba nehama dzako paya, even maenda kumusha paya, ukatamba nehama dzako, woenda uchinocheka mukadzi wako kuti ari sei, muri right here madam, boy, zvese zviri kuita here. Don't leave her all alone, because iwe ndiwe shamwari yake chete kana maenda kumusha kwenyu yose murume. Saka yeah, don't leave her all alone. Even iwe mukadzi kana maenda kumba, don't leave your husband all alone. Enda unomucheka kuti aufa, uri sei, uri safe here, ausinzwa shando here, uchibvunza things like that. Yeah, izvozvo zvinoita kuti munhu ave comfortable. Anyway, yasvika nguva yekunotenga masorisori iyaya. Ndichapinda nemi mukati umu tichitenga masorisori aya timboona kuti tenga zvishoma izvo zvidiki izvozvo. Handisi kufanira kusvika kumba ndisina chandakabata chete. Masorisori, handeitoni.
One day the earth will be no more. One day the sun will rise no more. One day the moon will shine no more. Everything you love won't be here no more. And the King of Kings shall descend one day. All the dead in Christ, they shall rise one day. And the trumpet will sound. Will you be ready? All the names shall be called. Brother, are you worthy? Blessed are those who are found worthy. Woe unto you if you love the word. Blessed are you if your ransom is paid. Call unto him, he will dry your tears. John is calling in the wilderness. Come and repent and be baptized. Your Redeemer, Jesus, kind for you. Only a fool say there isn't God. If you love your life, you will lose one day. Does your heart beat for God? So we're done here. We've got a bag here, big one. Bought some few stuff in there. Yeah, so let's see how it goes. Here we have to pay our ticket. Blessed are those who are found worthy. Woe unto you if you love the world. Blessed are you if your ransom is paid. Call unto him, he will dry your tears. I serve a God, he's stone roller. Jesus is king, he defeats you, death. As the day of Noah, so shall it be. Hell is too hot, he describes Jesus. Blessed are those. Okay, pray for me. I hope ndicharegererwa. But yeah, obvious. Ndaenda ne something so chinogamuchirwa nesmile. Anyway, ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Peter Mutarani. It's a goodbye for now.